Kune nyaya yatakasangana nayo mudunhu raChief Makope muChiweshe pane mhuri iri kupokana apo mwanasikana ari kuda kuchengetedza mutumbi wamai vake patsva avo vainge vakachengeterwa pambudzi mudunhu reHarare. Regai tinzwe zvizere kubva kumwanasikana. Zvakaitika ndezvekuti tiri kunonde kuChiweshe kunonzi panzvimbo Growth Point. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti inini amai vangu vakafa 2001. Pakafa mai vangu 2001 ndakanga ndichiriwo mwana mudiki, handina kukwanisa kuti ndichemewo amai vangu ndivigewo amai vangu. Saka inini upenyu hwangu hwakazotanga kuita upside down, upenyu zvinhu zvisisaite. Ndakuchitanga kushaya kuziva kuti chiko chiri kumbonyatsoitika muupenyu hwangu. Ndakambozvisiya ndichifanira kukura. Zvakazoitika ndezvekuti yakazoti yasvika nguva yekuti amai vangu ndakazotanga kunyatsovarota manje. Ndakunyatsovanzwisisa. Ndakatanga kuvarota tongoti musi wavakafa. Ndo musi wandakavarota vachiti mwanangu, death certificate rangu raenda rikanotorwa asi vatadza kunoritora, ndoda kuti iwe uende unoritora. Enda pakati kana waita izvozvo unoita affidavit unesa kuimba yangu. Ini ndakangoita saizvozvo mva ndatonotora, handamboudza kana munhu mukuru, ndakangomhanya ndikanotora death certificate ramai vangu. Vakati unopa nhingi, ndikanopa nhingi wandanzi ndipe. Fast forward kumberi uko inini ndakazorota amai vangu achitaura kuti mwanangu imba yangu yadhirikira, guva rangu radhirikira, ona tasaone pativa ne6 years ndafa, mandirasa here? Ndoti ndofa ndovigwa, ndoti kufa kwandaita ndoraswa kunge imbwa, kusvika nanhasi hapana tambodzokera kuguva rangu. Ndakabva ndatuma munhu kuti endai munonditarisirawo. Munhu uye ndobva aenda kunotarisa. Ndakatomboudzawo vamwe veukamawo kuti ndo zvandiri kurotawo. Ndikaudzawo mwana waamai vangu ndikati amai vati vada kuisirwa dombo, akaramba. Ndikaudzawo mwandakaudzawo veukama, hapana munhu akada kusumudza musoro. Ndobva ndatotuma munhu, bva zvaitwa zvese zvakaitwa, dombo rakazoiswa. Takazoisa dombo. After dombo raiswa ndakazovarota futi vachiti imba yangu yadhirikira. Ko dombo raita seiko? Zvikanzi enda unoona kunodai kuona dombo randaisira amai vangu regranite ratsemuka. Panakoti amai hapana zvimwe zvandingakwanisa kuita, asi ndakazoti ndakudzokera kuguva ndakaona granite rabviswa, pane kamwe kanenge kemwana mucheche futi kadombo kaiswa ipapo. Anyway ndobva ndati zvokuramba ndichinetsana nevanhu ndingazotanga kutemesana nevanhu musoro, chega ndisiye dombo riripo. Ndakatanga kuona kuti upenyu hwangu hwakutoramba huchitongoita wese. Amai vangu achiti nhai mwanangu, ndakavigwa sembwa semwana mudiki, auonewo here kuti inini pandakafa hembe dzangu nyaradza handina kuitirwa, hembe dzangu hadzina kugovewa, guva handina kuitirwa, zvinongondisiya here nhai mwana wangu? Ini ndakakubereka, one here kuti upenyu hwauri kurarama usiri hwauri kufanira kurarama? Ini kuti ndichikuvhumba ndokuvhumbamira seiko ini ndichichema? Ndo pandakabva ndatanga kuudzawo vamwe vandakatangawo kuudza kuti ndozviri kutaura amai vangu. Zvikanzi asi inini chindibvisai kumbudzi, ona kumbudzi kuri kuda kugredwa, ona handina kana veukama variko ikoko, kana mwana mucheche chaiye hakuna akavigwa, chinditorewo mundiendesewo kuChiweshe, sezvo wakatenga musha wako chindiendesawo ikoko. Ndakamboti pamwe ihope. Ndakazopedzisira ndaona kuti aiwa idzi hadzisisiri hope nekuti amai vangu vakupotera. Saka ininiwo ndakatanga kuona kuti vana vangu upenyu havana kugara zvakanaka, inini hwangu upenyu ndikungochema kuti handina kuvigawo amai vangu. Ndo pandakabva ndatanga kuita sei, ndakabva ndaudzawo vandakaudzawo veukamawo. Abva ndatoona kuti mama haiwa hakuna. Ndobva ndazoudzawo dzimwewo hamawo dzakabva dzabvumira noonazvo. Tatanga kufambirawo mapepa amama, mapepa amama. Ende chainetsa ndechekuti kana kuti mwana wangu akada kuti aendewo kuguva kwaamai vangu izvo kutaura kuno, handizive kuti muno muZimbabwe mune gadhi here, security guard anogadha guva.
Paamai vangu ukangosvika uchinomira kana vanhu vangu vakangoti regedzai tiendewo, vanototorwa picture yobva yatoendeswa kuCanada, kuUK, ichitendera muno muZimbabwe, ndo rinogadwa. Inini ndakabva ndataiwaka, inini zvokuswera nchimboswera nchinetsana nevanhu kwete. Takabva taenda kwese, all the procedures takaenda kwese zvaitibvumidza kuti isusu tiende kunofukunura mapfupa amai vangu. Takaenda kwese kuti tinofukunura mapfupa amai vangu. Tikabva tawina nyaya iyoyo, yakatowina, tikatendera kumadzimambo, kumadzisabhuku, tikataura nyaya dzedu, paperwork yese iri ready. So nenyaya yekuti ava vefuneral parlour pavakazoti vaenda kuguva paipai vachiti regedzai tiende tinoita sei, tinotarisa kuti pari kuda kuzofukunurwa ndepapi. Ndopa wakasvika ka-security guard aripo. Security guard akambotora mwana wangu mapicture nana mbuya wangu nana mainini wangu, boom, avatora picture, abvaitumira kuCanada, abvaitumira vese vagotanga kunonzi kuita sei, kurwidzanisa ko taimboziva kuti dzimwe hama imenyu taitopesa apa ndaitofunga kuti pamwe vamwe vakapera kuparara akaita. Ipapo ndo pandikatosenga kunoti yowe, koinga mutumbi nemabhonzi anotokosha nhai kudai, ko pavakamboita 6 years kusina aenda, ko guva raamai vangu zvoti izvozvizvi ndine mapictures andinaro, anga rakazara uswa, ranga rakazara chii, rakadhirikira, hapana aenda, nekuti ini ndini ndakazoenda ndikanoitira amai vangu tione uye uyu ka-security guard yatumira mapictures, titoona munhu wekupala akutofonerwa, akutothreatenwa, munhu wekupala akutoti yowe inini handingazokanganiswa kabasa rangu, inini ndakutothreatenwa. Ndobva ivo vacho vangu vachiita agenesi kwakuchimhanya kunonzi kuchikoko kuhigh court, kumhanya kunomhangara, kunotsvaga maloya, kunotsvaga chii, kunotiti hatisi kuda tombotoende kuhigh court. Ndakati aiwa, ini ndiri mwana wevhuka, ini ndakaberekerwa muno muChiweshi, ndobva ndaenda kuna chief, mva ndanomhangara. Nyaya yedu ndobva yatongwa inova imwe yazopera zuva ranhasi. Isati yapera kutongwa, boom, yehuroi yabva yapinda. Pane hamo yakutotaura kuti iwo wakanditi inini ndinoroya, hanzi wakataura makuhwa 2008. Zvino kubva 2008 kusvika 2024 pane makore mangani? Inini handizvizive zvemakuhwa ini, ini handidhile nchiita zvemakuhwa ini. Ini chero munhu akatofamba achitonditaura ini, ezvezvo vanhu vakutoenda mbire kunditi akaromba, akazoita seiko, sei achizoda. Ini ndinozvishandira ini, ndakaromba kupi kwandakaromba. Saka inini ndo nyaya yandasvikirawo pano. Saka nyaya yatongwa muno mudare raMambo Makope, ndikawina nyaya ndakanzi aiwa ndinofanira kuti ndiite amai vangu mudomba. Saka inini handingade kufadza inhingiriki neAfrica yese kana kuda kufadza nyika kuti vanhu vafare ndichinzi ndazodai ndikazodai, kwete. Ndinofanira kuti ndione kuti amai vanguwo vavigowo pakanaka here, ndachivachemawo here, nekuti ivo vanhu vacho vari kurambira ivavo handina kanambobvira ndavakumbira kana mari yavo ini yekuti nhai tibatsireiwo, nhai pari kudiwa chii, zvinhu zvese zviri redi, ende nanhasi zviri redi. Saka ininiwo ndo nyaya yangu yandasvikirawo pano paMambo vandipa go ahead, vakati semuridzi wedunhu, sezvo iwo uri mwana wevhu, takuchitonotora, ende imomo macho mudare makazanga kubuda baba vamai baba vaiye mufi, kureva amai vangu vakanga vasina baba. Ini ndo zvanga zvakutondinetsa kuti yowe, kweni vangu amai, ambu yangu akambobereka vana vangani, ko pangabva patozotarwa zvamai vababa vangu chete, ko vamwe vana baba vese vavambotarwa vevamwe vana vangu ainawo. Saka ini ndaona kuti aiwa iyi haisiriyo yandanga ndafambira. Saka chandangoda kuti ngonditaurawo kumhuri yeZimbabwe ndechekuti chisi hachiere musi wacharimwa. Musarase hama dzenyu kunze uku. Kana muchirota zvinhu zvamunenge muchirota, musangopedzera zvenyu zvekuti hanzi there is no life after death. Unenge usati wasangana nazvo. Inini kwandiri I dispute. Inini vangu amai handisi kuzombofa ndakavarasa. Saka ndo zvandatautiwo ndiudzowo mhuri yeZimbabwe kuti shingirira
chero vanhu vakaita sei, chero vanhu vakaita sei, as long as mufi ari kusaidi kwako zvinhu zvese ndo zvinoitika. Aiwa, munhu ari kugadha paguva ramai yangu haisi security company, murombo munhuwo zvake ari kungofamba, haasiriwo kutanga nokuti ina amai vangu pavakafa vakasiya imba yavo. Saka paguva apa patova ne5 years pachigadwa. Amai yangu akasiya imba yavo, mumwe wacho aitombogadha imba aitombogadha guva ramai vangu, aigara pamba pamai vangu, muripo wake ungoro wekuti agare pamba pamai vangu mahara. Uyezve pamba pacho paamai vangu patova palodge, zvezvokuti wasanganawo naJohn wakoko kana naSusan wakoko ndo pari kurarwa ipapo. Saka inini handinei nepfuma yekuti hanzi pfuma yaamai. Aiwa, inini yangu ndakagadzira fani, ndakagadzira, ndatobva all the way from UK kuti ndifambire nyaya dzamai vangu idzodzidzi. Ndofunga izvozvi zvimwedzi uno tikaukaunda watova mwedzi wechipiri ndichifambira idzi nyaya dzekuti amai vangu vaite sei, vavigwe. Saka munhu uyu haasi security. Munhuwo zvake vaive vanosakurira makuva kana muchimbovaziva vahandadzi vanoti tiri kusakurira makuva, munoda here kusakurirwa guva? Ndo vanhu vacho vatiri kutaura nezvavo, ndo vari kugadha guva raamai vangu. Saka inini ndiri kuti vana vasikana vari kunze uku musabvume kutsikirirwa nevanhu nekuti amai vakwewo havana kuzosiya vabereka mwana mukomana, otongosiya vanhu vachikuita yese nekuti inini amai vangu ndiri ndega, mwana ndiri musikana, hapana mukomana. Ini ndiri hadzi, ndiri hono. Kana zvanzi zvaamai vangu ndinozvimiririra. Saka ngatiregerei chivanhu chiriko, ngatiregerei, ngatiignorei. Ende chimwe chinhu chandoda kukurudzira ndechekuti kana muchinge vanenge vachiita nharo dzekuti munhu avigwe, kana mashedzwa unzi handei kumaprofita nekun'anga, munozenge makurambireiko? Kana iwo waona kuti izvo zvinhu zviri kuitika, kana waona kuti pane ichi chiri kuda kuitika, kana wanzi ndichiendai kun'anga kana kumaprofita munochenurwa, wochitanga kuramba uchiti chitendero changu hachite. Izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zvokuti tinotenda kushaya kuzoti kasaka wamhangarirei. Inini ndo zvimwe zvandoda kungoedza kungoti ndingotaura kuti inini kana vari seni zvangu ina amai vangu handiti handisi kuzombofa ndakavasiya. Ende zvokuti ndivasiye vachigredherwa kumbudzi cemetery uko, as long as ndiri mupenyu ende ndikutorarama dzimwe 50 pamusoro pedzandinadzo, pamwedzi kwaAbrahama chaidzo ndichadzirarama, ndichati kurarama ndichiona amai vangu vari pamba pangu. Ndapedza kurarama idzodzo, vazukuru vangu vogoita ndichivaona chete nezvizukurubvi ndichingozviona. Saka ndiri kuti aiwa, mhuri yeZimbabwe musatsikirirwe zvokuti hanzi vana vasikana havana muromo. Kwete, muromo tinenge tiinayo. Ndo mashoko andinawo inini chete.